anoita bere, anobvisa hembe dzese, anoita nyoka, anotosve kufamba nenyoka kuenda unozvipeta kudai so zvinoita nyoka zvezve. Inini handishande chekudya ndotobvunza amai nezera rangu kuti nhasi amai ndodyei. Zvinonditorera kurema kwaiwa hadyei, asi vanonditora saamai wavo. Ndinoda kungotenda ubereko kune rudo rwavanondipa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Nga haikuni nawo edzamunonzwa edzakasiyana-siyana apa masocial media. Vazhinji vanoti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro, madrama. Asi vanhu kana kuti hama dzinenge dzichirarama nedambudziko iroro dzinenge dzichibatikana nemacomments nezvimwe zvezvinhu zvamunenge muchitaura. Ishuviro mudzimai wese kuti paanoroorwa mhuri yake ivandudzike, matambudziko anowanika. Asi apo neapo zvimwe zvacho ndezvekuti naye musiki ko mandisirei ndiri ndega. Nasuno taenda kunzvimbo yeEpworth ikotashanyira mama amai Gwazai vati aiwa imbouya munin'ina timbogara pasi timboita hurukuro ndikutsanangurire matambudziko andiri kusangana nawo anosanganisira mwanasikana wangu ari kuita kana kuti ari kushanduka kana kuti ari kushandiswa achizopedzesera oita kunge bere. Saka ndati aiwa inyaya inosuvisa, inyaya inorwadza. Regai timhanye kuna mama tinonzwisisa matangiro akaita dambudziko iri uye nderupi rubatsiro rwavangade kubva kumhuri yeZimbabwe pamwe chete nevemachechi vakapoteredza muno munyika. Mama makadizve? Zviri makadiwa mwana. Aiwa ndinani kuti sei kuno kuEpworth? Kuno kuEpworth tiri nani zvedu. Naika kuEpworth kuPworth yakakura we. Kuti kwaChiremba shops panonzi paChiota ndokwatiri makomo. Makomo. Oh okay. Kuti sei zvako? Kuri nani zvako matambudziko ndoatiwira akawanda. Naika. Aiwa ndimari anomapedza futi. Ndozanzi Mwari anotipa dambudziko. Asi rinenge richienderana nekuti unokwanisa kuzorikunda sei. Chokwadi mwanangu ndosaka ndatoti ndakudaidza nokuti rinenge randikurira. Akutodawo imimi ndimupindire. Aiwa zvinoita zvakanaka mama. Mune mhuri yakakura sei? Pano patigere inini nemurume wangu baba Gwazai. Takapuwa vana vedu 4. Nyasha ndeyekutanga koya Gabriel koya Leandra koya Kwakwashe koti mai guru vangu takagara pamwe chete nemurume wabamukuru vangu vane mhuri yawo vana vavo 8 katingorowo pamwe chete ipapo. Okay. Aiwa tinotenda Mwari. Ndofunga mama unoenda kutsvagai ngati mama ndanzwa dambudziko randinaro iri ngati wasvika mwanangu titsanangurirana. Ndoda kunzwa mama pavana vaminawo ane dambudziko mwana wechingani. Inini kumba kwangu ane dambudziko mwana wokutanga Nyasha Nyasha Gwazai ndiye mwana ane dambudziko. Kwa mai guru wangu ariko matambudziko asi uyu ndiye muzukuru mukuru asi ndesaka ndofunga matambudziko akati wandei paari nekuti ndiye mukuru. Okay. Saka Nyasha ndiye ane dambudziko. Kumshakona Nyasha ndiko kwarisape kwaChiwetu. Samambonogara mujeri kana kuti makangotanga makatongororwa muri muHarare. Aiwa ina ndinombonogara mumusha ndaenda ndichiita zvokushanya zviya ndinoona vamweni vangu ndichidzoka kumba. Nini handina kumbogara kumusha. Okay. Asi Nyasha ndiye akambogara kumusha. Nyasha ndakambompowa vamweni vangu kuti vagare naye nokuti munhu aigara wari ega. Gogo. Gogo saka ndambowapowa kuti vagare naye. Mwana yese zvaigarawo vega gogo ndichisiririswa namagariro avo. Angani makuru mangani pamakamuendesa? Ndakamuendesa ari grade 3. Okay. Ndopandakamuendesa ndinogara ikoko. Saka aitogara nagogo wachienda kuchikoro here kana kuti pamasururu paya? Aiwa akatombogara nagogo achienda kuchikoro zvakanaka. Okay.
pandazomutora grade 6. Okay. Saka ndamutora grade 6 akabva adzoka kunoko kwepweka vadzokorora grade 5 yake paMakomo primary school. Saka taitongoonawo kunge mwana ari right tisingazivi kuti pane zviri mumwana. Okay. Kakurarama kwacho. Ndipo makazotanga kuona dambudziko. Dambudziko takazoriona mwana aform 1. Aform 1 achidzidza paMuguta secondary school. Tete vakauya kubva kumusha. Tete vauya kubva vachida kubatsirwawo kurwara kwavaiita. Tete vakabva vabuda nemwana vachibva vaenda kumadzibaba. Tete vaenda nemwana kumadzibaba vakabva vasvika mwana achibva adonha kumadzibaba. Zvizonda andati nyasha perekedzo 1 tete vako. Saka tete vakadzoka vakati mbuya muroora mwana adonha kumadzibaba. Adonha kuti zvikanzi adonha asi madzibaba vati mwana uyu inyoka. Ndikati anogoita nyoka sei ari munhu. Zvikanzi aiwa ndokutaura kwaita madzibaba muroora. Ndikati aiwa pana chakaipa. Saka vadaro tete vakabva vaenda zvawo kumusha. Ndakazoti ndakuenda kumachechi echipostora. Mwana anobva adonha. Mwana obvarura. Tatakunamata panonzi kwamadzibaba bhiki pagoshe. Mwana aibva donha obvarura hembe obvarura magemenzi. Zvakanditora kundibata ndikati inini ndinodadi kugara zvangu kumba nemwana wangu nokuti ndakunyara pane vamwe. Kamwenda kuchechi anobvarura. Anoita musho chete. Saka ndakabva ndati ndaimbogara hangu pamba. Saka takabva tazondoona vabatsiri vakawanda tichingoendawo naye. Asi hana kuita bere. Anoita bere, anobvisa hembe dzese, anoita nyoka, anotofamba nenyoka kuenda unozvipeta kudai so zvinoita nyoka zvezve. Anoita zvakawanda. Saka tagara kudaro akatanga ne15 years. Unoona kuti pa15 years iye zvino ane 31. Takatsvaga vabatsiri. Ati tina kumira kutsvaga vabatsiri. Asi chandakaona chakakamuka patakatsvaga vabatsiri kufamba nedumbu. Pakufamba nedumbu anani. Ndokaona kuti madzibaba iwayo vakamubatsirawo pakufamba nedumbu aiwa vanenge vakazama. Nepakuita bere. Vanenge vakazama zvaanani. Asi apa pakuti anongomuka akafa. Ndopanda kushaya kuti chii chakuitika futi. Anogona kungoti moti mwana anomuka kuseni. Pamunonopinda mumba maanorara mwana munonarisi. Kumutsa amuke afa kanyika adi. Mwana anongomuka akafa. Saka ndorubatsiro rwana ndiri kukumbirawo. Tidai mumuri yeZimbabwe vandibatsirawo. Taona kuti chii. Vana varipo, amaiguru vangu varipo vasikana, hapana anororwa, hapana anopinda mumba, vana vanongofamba nenyika. Saka dambudziko racho tashaya kuti tiri kunyanyobva pai chaipo. Tashaya kuti nyanyobva pai. Baba vatezvara takavaudza vakati aiwa zvina mhosva tsvagai mubatsiri. Ndosaka waona takufonerai kuti mwoyo munzwewo nyaya yedu pano. Tatambura nemwana ibere. Amborwara baba wangu vauya pana baba wangu ana Methodist. Vakazoshaya zvawo. Achibva ata muzukuru wangu anomborara nasirega namatire. Munoziva zvinoita Methodist anoisa Bhaibheri padenga. Abva arirasirawo. Arirasirawo Bhaibheri akati ndidi kunetswa nguva yangu yebasa. Ndipo wakati basa rei zvikanzi ndati ndidi kunetswa. Zvichireva kuti nguva tine mwana mumba mwana anenge asimo mumba macho. Nenga asima akaonawo murume akazotisisa noona murume wake akatoitawo kutsvagirwa murume uyu haatona munhu anomutisi. Asi murume akatoitawo kutsvagirwa. Atsvagirwa murume neshamwariwo yaaiwana pakutengesa pa akambohodha tunhu twake achitengesa. Ndati kuti usoro wakagara azviite. Hodhawo tunhu twako uchitese kutengesa. Pawana shamwariyo yakasangana naye. Shamwari yabva yamutsvagirawo mukomana. Yamutsvagira mukomana yabva atizirawo kumukomana. Unongoziva unenge wane 30 years. Hauna kana mukomana. Saka wangomuona musiwo weshuwa mukomana anotoita munyama. Abva atotizirwa. Atizirawo dara akabva aita nhumbu abva arwara ikoko. Achiruma murume usiku. Aimuka wanzogara. Oruma murume akandivhurira mavanga mukwasha. Akati amai ndosvikawo kupine munhu akadai. Tarire mumwe musi achaita sei achandidzipa usiku. Aimuka usiku oruma murume.
aruma murume usvikira murume awe yamusarenda pano. Murume awe wamusarenda pano azobatsirwa mwana wake. Mwana wacho abatsirwa, mwana wacho ataure. Nai pano tagara naye kuti mwana ataure hapana. Saka ndinotoona kuti mweya iwoyo ndo wakagara ipapo uri kupa kuti zvese zvidaro. Muningina wake second born ndirasikana 2 akomana 2. Muningina wake akatizira South Africa. Atizira akaenda kumurume wake zveshua andina dambudziko nemurume. Pachakazondinetsa mwana akafira mudumbu nombe ne 7 months hanzi mwana afira mudumbu. Paubva ndatongoona saka mepu yacho itongori chain iri kuteera iri kuteera vanhu. Saka ndikumbira rubatsiro ana Zimbabwe tatambura pano. Anongohomoka. Pameguru wangu kwakaitawo musikana aingohomoka. Tadzoziva kuti mwana ari kupenga mwana chiko chamubata. Saka zvai zvakatoomera. Akafanira 5 hours arizi asina kana kumuka. Ndokuzosai mashure naMaigwazai. Ndazomutsanangura nawe kuti pambakanosiya mwana gogo vakanga vachigara vega. Sekuru vakunge vari kupi? Takarorwa atezvara vedu vakashaya. Okay. Saka atezvara varipo munin'ina waatezvara vedu ndo vapenyu. Alright. Murume wamwene wangu vakazvara murume wangu wakashaya. Okay. Mwana adzoka. Ndazomutsanangura muchiti akazodzoka grade 6. Makutanga kuti adzokoretse azoenda mberi nechikoro. Chamakatanga kuona ndazomuchiti makatanga kuona kuti mwana zvaakuita zvisiri normal kana kuti zvisiri izvo zvamakamusiya ari kumusha. Chii chakanga chakuitika pamwana chakazoita kuti muzoti pane dambudziko? Mwana pandakamusiya kumusha ndina kuona dambudziko. Asi kuti mwana anga airwara nematonsils. Aingoita a week arwara nematonsils, a week arwara nematonsils. Kuti ndione kuti anganzi mwana ane dambudziko rainaro ndakangoona riri rekurwara ikoko nematonsils. Saka ndamutora kumusha akauya achiti ari kuuya kuhoride. Saka auya achiti ari kuuya kuhoride. Noziva vana zvavanoita. Ndakumuti chidzokera kumusha achibva ati ndichada kudzokera kumusha ndauda kudzidzawo kupi kuno kune vamwe. Ndomatorera andakamuita. Chizofonera mama kuti muzukuru wenyu aramba kuita sei kudzoka. Mama wakati aiwa zvina mhosva. Kana aramba munozofota makuwaudza maholidays. Saka matangira azvo akabuda natete nzvadzi yemurume wangu. Vakaenda kumadzibaba kwavakaenda. Saka ndokwakanodonha mwana uyu kumadzibaba ikoko aina tete. Achibva aita nyoka. Achibva anditi mwana wenyu adonha kwakaita nyoka. Ndakatokashamara ndikati munhu anoita nyoka here. Ndikanzi aita nyoka. Ndikati saka mangwana atidzokerei kumadzibaba yaya tinoona kuti nyoka yacho inoita sei. Inoita sei kana iri pamwana. Takadzokera zveshua kuona mwana anoita nyoka kubuda panze kuenda. Rakamboita bere panapa rikarira rikanzwikwa nemahwindi kurodhu. Mahwindi akatoti sungirirai magwini enyaya. Arira kuita bere tiri panapa tiri padhuze nerodhi. Akarira kuita bere mahwindi akatoti sungirirai mapere enyaya masikati. Mwana arira kuita bere. Enda mwana anoita nyoka zveshua. Enda anoita bere. Asi ini kuti ndizive zvangu because kwese wandiri kuenda anongoti ndezvekumusha kwake. Kuti ndizive kuti ndiani ari kuzviita ndinganyepe hangu. Asi vanongoti ndezvekumusha kwake pese kwandinoenda. Muri kumasowe adzoti ndoko akachinjira kuita nyoka. Paakazotanga kuita bere makamuchiri kumasowe here kana mama akumba kuno? Anoita bere kwese. Riri kumasowe ikoko akaita bere nenyoka zvese. Pakaita bere poita nyoka pozoita munhu anotaura. Anenge achitaura zvinoita kuchinjana so. Pozotoita unge ari kurara anotorara nemurume makatotarisa. Anotorara nemurume utoona kuti kana munhu ari kurara nemurume muna munoona munhu wani achiendofunga murume wake anenge achitoita sei achimuona. Basa anenge aitorara makatotarisa. Unotoona kuti aiwa varara vapedza zvavanga vachiita. Kana apedza kudaro utefuti munhu anogona kubva aita nyoka futi. Oita zvanoita achienda kana panze kana pai. Saka izwi parinenge chitaura rinenge chiti kudii? Izwi rinotaura paanobuda. Rinongoti mukadzi wangu akamupiwa.
ari muchechi. Unotaura kuti mukadzi wangu ndakamupiwa ari muchechi. Kuti titi ndiwane rinoramba kutaura. Saka ritaura iro kuti ndakamupiwa nani sezvo ndimo vabereki vacho. Aiwa ritauri nongoti ndakamupiwa ari muchechi. Saka ini ndotomboita hasha kuti asokamupiwa nababa wake. Chotaewa. Iwo ziye chete kuti mwana uyu ndakamupiwa ari muchechi. Ndakamupiwa ari muchechi. Ndikati manje kana wakamupiwa ini namai yake andakukupa kai. Saka zvinhu zvinoda kuti uwirirane kai ini namai yake newe. Zvinokana ini ndisina kukupa mwana wangu. Iwo uri kugarira pa mwana wangu. Kutaura kuti ndakamupiwa nevakandipa. Choramba kutaura munhu akachipa. Achitaura. Saka paanozomuka anenge achiri kuziva here? Anotongoziva kuti ine nanchibikapo ko ndazodi ko mazodya here. Ana chaanoziva anongoziva papera ko mama ko inga musati madya. Ndobva ndangoti tichadya. Handizombomudza kuti aiwa ndo mama dona kana kuti ndongoti aiwa tichadya. Sazvinetsa. Zvanongoita. Tozotangwa ningani matambudziko akadai ekudona kuchiitika zvinhu zvakadai. Vamwe pavanomuka, vamwe vanotopedzera vane urema, vamwe vanotopedzera vazotsva nezvipedzera tese. Asi tasangana nematambudziko iwayo here kubva paatanga kuita dambudziko rekudona? Zvourema sata zvekuti kutsvayewa. Because chandinoona kutaura. Ndokunanga kwakutinetse kutaura mazvisvo. Unotaura hake but ukasada kuteerera zvimwe auitese hauzvinzwi. Tichienda padambudziko iri nazvamutsanangura muchiti kwamaiguruwo zviri kusanganikwa nazvo. Vari kusanganawo here nekudonha? Vari kusanganawo here nekuita mapere nekuita nyoka kana kuti izvi mapere ndezvinje? Wamaiguru aitomboita ubere. Wamaiguru haana kuita nyoka akangoita bere. Asi zvakazopera. Wamaiguru uyu aingoita bere haana kumboita nyoka. Saka ndakaona kuti mubatsiri watakambotsvaga wechivanhu yeye anenge akazvigona. Because haachaita. Asi uyu zvaramba. Wamaiguru musikana mukomana? Musikana. Musikana futi. Saka mumhuri zvikabva kune wenyu zvoenda kuna maiguru here? Zvinoenda baba wacho. Baba wacho muno anotomboita zvokuti ndinototi nhai Mwari munhu anomuka ari mupenyu. Anozvirovera. Unotoona kuti munhu zvaari kuita izvo haasi kuita haasi kuzviziva. Asi anozomuka zvava right but unotoona kuti munhu zvaari kuita haasi kuzviziva. Bamukuru vacho anombodaro futi kutoona kuti kutorwa njere here kana kuti chii inotozvishaya. Ichi chinenge chichiitika. Vanhu vanotozvishandira itoita mabasa avo but zvese zvakadzoka mumashure. Zvakadzoka mumashure. Zvakaoma. Saka kumhuri kwana baba makambogara pasi here semhuri notozoti matambudziko aya semi vana mama munoona kuti rikati mumhanya pamasuwo apo asi hamuende manje musina kuudza vana baba. Makambogara pasi here nemhuri yekwana baba muchivazivisawo kuti kunokuka ndomatambudziko atiusangana nawo kuno kuHarare bozozoti madzinde zvichida ari kukwarusapo. Makambogara nawo pasi here muchivatsanangurira? Ndakagara nawo pasi. Zvinhu zvatova ne16 years takagara nawo pasi. Vamwe tikatombovadaidza vakauya vakaona dambudziko rine mwana. Vakati tsvagai mubatsiri. Baba varipo vatezvera vangu vakatombotipa manhamba eZinata. Tikatombotsvaga vamwe vabatsiri vatakatsvaga tikaenda. Asi pana chakabuda. Sezvo ipapa takatovaudza baba tikati toita sei zvikanzi tsvagai mubatsiri anobatsira chero wamawana tsvagai mubatsiri abatsire dambudziko ritese ripera. Saka pamakaenda kune vechivanhu vaitsanangura zvimwe chetezvo newe kumasuwo here kuti aiwa kushandiswa nevanhu kumushabasa? Vaitsanangura zvimwe chete. Vaitsanangura zvimwe chete chivanhu vacho. Zvaingotaura masuwo ndo zvaitaurawo chivanhu ikoko. Vaitsanangura zvimwe chete but kuti dambudziko racho ripere manje harina kupera. Saka baba 15 years baba kubva pafomu 1 apa
Akazombokwanisa ere kuenderera mberi nechikoro? Akaenda chikoro, akatoenda form 1 asvika form 4. But hapana chaakaburisa. Hana chaakaburisa. Tatambura kana. Ninawe kurwara ere? Muchimutarisa semwana wenji munomuziva. Inawe kurwara ere kana kuti inawe kutongoto semwana kundikana kwemwana kana kuti panewo zvimwe zvinenge zvichimukanganisa? Ndakatoona kuti kurwara ikoko ndiri kunomukanganisa. Pfungwa dzake ndichimuona ndakaona kunge anga ari mwana ane pfungwa dzakajeka. But kurwara ikoko ndiri kunomukanganisa. Kozi munomu kana tikakangana kuti chakati takazoita gore ripi takazodi iye ndiye andorikatanga kutotiudza kuti makanganwa imi gore rakati ndora zvakaitika. But anozongoita kuvhiringikika kaanoita ikako ndinotongoona kuti mweya iwoyo unenge waita sei wamupfeka. Kazhinji ndomuona nemaziso chai ndikatarisa maziso ndototi zvakuda kutanga. Kana ari right unonyatsoona maziso ake kuti aiwa ari right. Meno zvinoita maziso ake kana ndio nyoka yacho here handiziye. Angazviziye Zvaanoita maziso acho aya. Meno zvaanoita kunge kuti pidigu kudai. Zvaanoita ndopandinonyatsoona asi zvakabata. Ende kana zvakabata zveshuwa anogona kutokuudza kuti ndikurwara. Ndobva ndati hamuna mumwoyo handagara ndaita ndazviona. Saka paakatanga atende pazuva rakatangisisa muinaye mumba muno musise kumasowe musiri kupi muinaye muno paakatanga kuita bere kana kuita nyoka kana kufamba nedumbu muri mega muri vaviri muno zvakafamba sei muso iye makazvigamuchirawo sei saamai? Paakatanga kuita bere akamuka achirwara. Saka avamuka achirwara kudaro chinhu changa asingada kunzwa kungonamata kwekwe. Saka paipa panoti mwana wangu ari kurwara regai ndingomunamatirawo. Zvobva zvatouya akutoita bere. Zvakanetsa kuti ndizvigamuchire. Zvakandinetsa. Asi manje zvinhu zvakadaro manje kuti unaita bere anoita nyoka ukada kutaura. Vanhu vanenge vakutaura zvakawanda kuti akuzonanga aningi, akuzonanga aningi. Saka ina handakuda hangu kuita sei kutaura. Ndakangotiwo kumurume muri kuzvionawo seizvi mwana akuita bere. Mwana akuita nyoka. Saka munozvionawo sei? Inini ndini ndakazvara mwana zvinondibata zvinondirwadza. Saka munozvionawo sei? Baba vakati hapana zvatinoita. Otodi chingwendai kumapostori. Zvamakutoita chitendeukai postori. Munamata ndokutendeuka kwandakaita postori. Maenda uchizvi. Inini. Ndainamata imwewo yanga yainzi National Apostolic zvake. Asi yanga isiri iya inopfeka magemenzi. Ndakabva ndasiya ikoko kwakubva ndaenda kumagemenzi. Magemenzi kwacho ndabva ndaona hakuna chabuda. Ndauti kusvigarirwa zvawo. Kwasi haisi nyore kuti waenda pachechi pawasvika ndione pezira kubva pachechi. Mwana abva arura dzese. Ndaiti kana ndakwenda kuchechi ndoenda nedzimwe mubhegi hembe dzokuitira kuti kana avharura idzi ndizowana chokumupfekedza. Anovharura kubva kupendire mukati. Sara ari iye. Ari musho wokuitira nyoka. Ari musho wokuitira bere. Ari musho. Mwana musikana. Kana itoti kana nchene noenda naimbe mbegi. Pandatozoona kuti kocha ndokufira chi kugara pamba. Asi wagara pamba stiro anomuka akakufira angoriziva. Kutoona kuti pandatoti kuti ugare azvichaita chitsvaga chechi kuti ndikuenda. Iyo chechi iyo ndeyakutotiponesa kuti akati zii tongomhanya una bishop toti emunamatire kana. Bishop wayo unamata asi anonamata zvozoenda. Asi kwete kuti zvapera. Unotoka futi uswera mangwana. Saka anosvikira kauneta ake bishop kuti indambudziko romba kwanyu ndatadza wenyu wedu. Asvikira pakuzoneta. Ndazwa mama musango ndichiti ndaiti ndikaenda kuchechi ndindaisipesera kubva zvakare. Toda kunzwa mabatiro amaita kuchechi. Tozoti kana paine matambudziko akadai hapana munhu angada muswedera padhuze. Kana ungonzwa mama kuti uona zvaanoita. Ende soka vanhu vanenge vasingatode kupinda mazviri kana kuti vanyatsonzwisa dambudziko rei. Toda kunzwa mabatiro amaita semunhu mutsva aenda pachechi. Tisingatauri nezita rechechi. Mabatiro amaita nevamwe venyu vamunenge magara navo. Vemunharaunda vekumwe vabva kumwe asi mechemusangana pachechi maibatwa sei nedambudziko ranga rine mwana? Pachechi ndaenda zvinoenderana nechechi.
ukaenda pamwe pachechi vanokunzwira tsitsi kuti asikana ngatidai une zvaita mwana ngatidai pamwe pachechi vanokubatsira kunzwira tsitsi zvakuenderana nevanhu vari pachechi havasi vanhu vese vari unoenda unonamata vamwe havana mwoyo vamwe ukaenda pane imwe chechi vanototi notami yacho variwo here vanozviziva unoita mwana wandofunga ndamai vake vamwe vanotokusiya naye vachiti haiwa unozviziva ava mwana angadai so vasingazvizive iye mwana anosvikira kukura kudai munhu achisiya mwana ine dambudziko rakadai vakanga vari kupi munhu azive kwawakaita sei kwawakabva saka zvinoenderana nepachechi pawasvika pamwe vanokuitira zvakanaka wokubatsira wokupa kana magemenzi oseve kumasovera nemamwe machira vanotokupa kuti mama uya nehembe here dzimwe kuti nhasi ndakanga nomufunga ichiti pamwe azviite sei azviuye wokupawo machira mwana uyu akasunga vamwe vandokuti aiwa ndinoziva maitsva sei vakadaro vaone zvokuita mwana angasvike pazera iroro achiita nyoka naivo vanoroya ndovakaisa mwana saka zvinoenderana zvosiyana nepachechi pawaita pawaenda apa pamaizopedzera kubva maibatwa sei andazopedzera kubva kwamaiti ndaipedzera kubva kumasoyo handidi kunyepa vaimubata zvakanaka womutora womudidi womusunga kana atanga kuita zvezvi mabhidhiri ake ekuti anenge achiita nyoka achiita bere zvezvi womusunga asi manje chandakazobvira ndichokuti ndakati nhai Mwari koinga hazvipere wani ko ndabvira rini ko nhai Mwari ndichitambuka ko zvichapera rini saka inini kana zvaakunopera zvichapera shuwa Mwari ndakagara zvangu kumba nokuti ndaakunyara vanhu vanotaura zvavanoda vanoti ndama yake vanoti vakadzungaira vaizodai vanoti saka undozoona kuti konini kugara zvangu pamba ndimbozorora but hapana chakanaka pacho kugara kwacho pamba hapana anongoita zvanoita ipapapa svondo rakapera angafa futaita angomuka akaoma kwakutozodaidza vanhu kamubatsirewo kumunamatira chipamuka saka pese panodonha panoita ma5 hours panomuka akaoma pakatoshaya anoningira amwe anotoita 8 hours kana 10 akarara anotozomuka matokangana kuti kune munhu akadonha saka anozomuka sei pane zvamunozoita here anogona ngomuka ega kuti puruputu kochi ega but kuti azoziva kuti ane zvanga achiita because uno muti unoziva pakunamatirwa paipai pane vamwe vanodai vachikiresha musoro vamwe vachidaiwo ufunga kuti nhasi mwana wangu anorwara akamuka ubva muti uri kunzwa sei musoro musoro wangu uri right tori right aiwa uri right ko indava chii ndoti aiwa hapana zvitopera zvakadaro community nharaunda yeBweti yekuno kwaChiremba vari kukugamuchirai sei nedambudziko iri mwe anoziva kuti mawindi aitombodedzera kuti sungirirai mapere enyu samama zvakaoma kani unenge uchingotanda kwokuenda kunokukuenda unombotama womboenda kumwe pamwe kana mhepo nyowani asi community zvandoidira inomira neni aiwa community inomira neni zvokuti musuno panga akadonha aiwa mama akatozara vanhu vachiti ngatinamate ngatiitei sei aiwa vanomira neni vanorinzwisisa dambudziko rangu handidi kunyepa community inomira neni asi inenge ichingondipusha kuti tsvagai anozvipedza izvi tsvagai anozvipedza muda kuti mwana azoita sei ndoti wedu wenini ndatambura ndabva kure 15 years idzi handina kumbogara tichitotsvaga ndozvataitongoshandirako pane paunodya sadza uchirimedza here zvichidai aiwa community inomira neni pamukwasha ndazomuchiti akazomboroorwa mwana asi mukwasha akati mama tarirai pamusana tarirai pano apa zvanga zvakaoma sei muchigamuchira shoko iri kumukwasha mama ati Mwari maita henyu makati mwene mumwani wake iko zvino mwana wangu awanawo chi nekugarisana naye makanzwa sei mukwasha achiaitsanangura kuti mama ndauya kuzosiya mudzimai wangu ndidambudziko rakadai mukwasha achiazosiya mudzimai ndakanzwira mukwasha tsitsi chokwadi ndakamunzwira tsitsi kana ipapa pakanzi mwana atizira ndakangotiwo ndezvevana
asi ndakanzwira mukwasha tsitsi ndakangoti nehuno wemwana wangu nemararamire emwana wangu mukwasha anonozvigona izvi ndakamubvira tsitsi shuwa kana mukwasha anonozvigona izvi nemararamire emwana wangu ekuti anodai mukwasha anonozvigona izvi ndakanzwira mukwasha tsitsi kana musi wauya achiti mama iye akauya achirwara anditi auya achirwara mukwasha achibva atera nebhasikoro akaisa mapleti zvese mubacho achisiya achizopinda achigarapa kuti mama ndayana zvino ndikati kutsvenere nemwana wangu mama ini ndatambura ndiri kurumwa usiku ndikati aiwa zvina chakaipa mukwasha ndazvitambira asi iwe chaunozofanira kuita kuchengeta mwana wako idambudziko ndatambira mukwasha handada kuudza mukwasha kuti ndoriziva ndakangoti ndatambira mukwasha asi mukwasha akandidaira kuti nyangwe mukandivanzira zvese ndozviziva nekuti pazvinouya zvichindiruma zvinotaura zvese ndikati ingaone mhanza ako unoudzwa zvese isusu tikachibvunza chiti achitaura pane mukwasha aiwa inini kwandiri inini because mumadzibaba murume wacho akati aiwa kwandiri zvataura pana chandisisasiva saka inini mama ndozviripo imbochengetai mwana nazvazonaka ndozotora imbochengetai ndobva angoenda akaendera futi akati hakuna anombodzokera zvakadaro anotya mwana wavanhu kumwana wachengetai mwana vaenda takamboenda kuti imboenda maintenance aona kuchengeta mwana wake but hapana ndakaona kuti hakuna rume kaundanwa zvirema ndofunga angosema kuti asingataure ndomudi saka takangoti hai isusu tomugara akangopawo sadza pane patichadini wapiwa naMwari mati mwana aite sei haanzwa anonzwa ataure chiti saka mapostori kwandaenda waingoti pachaita mai yake raiti ndo pachaitawo mwana raiti ndo matauriro aingoita mapostori namai yake vasati vaitawo raiti nemwana anenge akangodaro ndo matauriro avaita tingazoziva kuti ichokwadi saka pamunomboendawo pamunobatsirwa paipai vari kutaura zvakare kuti mwana wemukwasha zviri kubatana papi naamai mwana wenyini mapostori anenge achingotiwo kumba kwawo zviriko kuna amai zviriko saka zvabatana pamwana asi mwana akaitawo mai vakaita zviri nani mwana anogona kuita zviri nani asi zvakabatanawo nezvekwababa wake zviripo saka pamwe zvekwababa zviri nani hatichasiya ndozvekwamai zvakarema izvi kwamai zvakanyanya taitotya ipa panorara nemwana wake dzimwe wandototya zveshuwa kuti ndicharamuka ndakadzipirwa zvangu muzukuru here ndototya zvinonongotaiwa wanochengeta neMwari mosiya zvakudaro oziye munhu anombomuka achiruma murume takatongozvitambira kuti Mwari maita henyu kuti haasi kuruma mwana wake saka mwana haana chaakusangana nacho anochema munoziva kuti mwana anochema ari apa kuchema zvokuvharira mbese ndinotomuka kunoti hamusi kunzwa here mwana ari kuchema takuvhunduka ari kuchema ari kuyamwisei mwana uyu mwana ari kuchema uyu yamwisei mwana takuvhunduka kuti uchitora mwana wayamwisa kana pasina izvozvo mwana antochema akasvika kunyarara amai vari apa asingamunzwe ndikamboti asi ndotora ndorara naye ari kacheche ndozoti kana kudamuka kandonoapa handati ndosvika kupi ndinongonomutsa kana achemawo ndoti mukai yamwisei mwana omuka avamunzwe anevharira mbese yamai avamunzwe vainaye apa notonorova kuti imi mwana andauta kudira mvura ndatsamwo ndotora kapu yemvura ndoti mukai yamwise mwana because nandanzwa mamwe madzibaba aiti ukaita umwe yamvura kudai zvopedzisira akunzwa mwana hapana Mwari vakaitawo nyasha akakura kusiya mukaka saka iye zvine zvaiwa
kana wakaita uflat vari papo mwana angozvidzikira pambedha wake ouya papo musi wanga vafa iwoyo nani mwana ingorova amai kudai atauriwo mwana ngorova amai kudai amai asofa kanyika svikira azooneka kuti ndo zviri umu. Ndazomutsinongora kuti maenda kumapostori maenda kune vechivanhu makamboenda iri machechi ana papa emafayafaya emamenjimwewa makambosvika iri ana papaya toseka namo serugare ana papaya tinoenda takaenda tidedu kutaura mazita takaenda ana papaya aiwa kaenda ndobva ndatoshamisika kuti kwenga vamwe vari sumuka nemi nemauritia inga vamwe vari kusvita mapofu ari kusunuka kweni wangu adonhawo zviri kuramba neiko kupera anongodonha mwana tozotora todzoka kumba donha nana papa ikoku musingaendeka kuma1on1 1on1 ndakaenda kutatu kwandakaenda 1on1 atitaura hedu nemazita nekutatu kwatakaenda 1on1 aiwa ikokoko mwana wangu akadonha na 12 adonha na 12 vakaita zvima 1on1 pambakazara chibva vapedza ma1on1 vachibva ndazopinda na 12 dziya kuti 12 1 2 3 4 5 vapedza ma1on1 ndopakanzi unzai musikana akadonha vatakurwa nemaasha aya vaiswa mukati zvikanga vauye namai vacho kozoenda tobhadhara zvese mari dzema1on1 vatapinda aye ndakatadzoziva sei kuti sei asinawo kuzvipedza because akangoti kathiriso chibva amuka vachienda mukati zvaita izvi tikati aiwa zvaita izvi zvapera izvi kusvika kuno kumba zvatanga ndakatobva ipapo ndichiti handifunga apa zvapera because akangoridza maoko ake kathiri chetoda oti twa amuka mwana ndati amwari vaita nyasha pazvapera kusvika kuno zvatanga handichaziva zvogara munomba zvogara padhoo pagedhi handichaziva saiko zvino rubatso rwamuri kuda kubva mhuri yeZimbabwe mama takati asina nedambudziko rasisi nyasha njerwei ini basa randiri kuda nderokuti dai zvapera kozandichaziva pazvichasvitsa mwana anogona kungomuka akafa asingatomuke zvachose saka ndikutodai taona mubatsiri atibatsirawo semhuri kozi vana asi nyasha yega zvinoda kuti asi kuti nyasha ndiane humbi racho dambudziko vamwe havanawo asi ndiye akatanga saka tanga tiri kutodai mhuri yeZimbabwe yatibatsirawo yauya tionerawo vana vari kutambudzika hatisi kurara mhuri yeZimbabwe dai yatibatsirawo kwamakasununga kubatsirwa ndekupi isusu chero anotibatsira chero mubatsiri anoti anozvipedza chewatoda kunga patambotanga kutaura maomati kunonguri nani asi nyama dziri kudzimbikana muri kunzwei mama nemiwo maakurwara here kana kuti zviri kufamba sei ndatomurwei akurwara ndakatanga kubatwa BP ndofunga ndiyo nyaya iyoyi zvinezve mwoyo wangu ndounondirwadza kufungisisa aiwa munoita zvakanaka mama pane chimwere chamungade kubatsirwa pano pamusha kubatsirwa nezvekudya kana nezvekubatsirikana pano pamusha nevanhu anyaya zhinji ngariyoyo kuti dai vatibatsirawo pavana ivavo nekurwara ndatomurwei nevana zvokudya tinopambara tinodya asi dambudziko iroro dai vatibatsirawo mhuri yeZimbabwe padambudziko aiwa tinotenda mama riganinotaavashandi bvunzo wobva kwavari kuti padambudziko iri kana vakuuya vanozviziva here zvaakuitika kana kuti uye ndezvipiwo zvavangade kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe chero mubatsiri anoti anozvipedza ndowatu hatisarudzi kuti uda akadai kana akadai
kuda mubatsira anozvipedza nyaya yedu kosi nyaya yacho iti yatitambudza ogara ndichichema ndichingoimba ukamuka kuti kwedu nyaya yaMwari maitadzawo here zvakaoma. Aiwa zvinoita zvakanaka. Tine chiyungu chekuti chatsotozodzoka pano mane testimony. Tozoitawo zvakanaka. Timbozama-zamawo timboona kuti vari kunzoo vangakundikane here padambudziko iri. Asi tinoimba kuti aiwa sekutaura kwamaita nekunzoo kuri kuita mhuri yeZimbabwe tinobatsirana toona kuti Mwari vanotisvitsa papi. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe inhau yakaoma, inhau inosiririsa, inhau inorwadza iri kutaurwa namama Amai Gwadzai. Ndofunga matangiro akaita dambudziko epano epamusha rasisi Nyasha rekudonha, rekufamba, rekukambaira vachita nyoka imbochinja kuti abere. Iko zvino dambudziko ravepo nderekuti mwanasikana ave kufa sekutaura kwaita mama kuti 5 hours 8 hours zvichienderawo nekuti mhuri kana kuti hama dzasvikawo mumba imomo vakamuona nguva yareba sei. Asi chikumbiro ndechekuti dai tawana anokwanisa kutibatsira avachasarudze ndana papa here, ndana madzibaba here, ndevechivanhu here, wese akasununguka kuti abatsirane mhuri iyi. Namba ndodzibuda pazasapo, vabatei panamba idzodzo tibatsirane kuti dambudziko iri risvike pakuganuka. Hatizoti tikabva ipapa ari kuenda kupi sekutaura kwazvaita kuti aiwa haasiri ega asi mhuri yese tongoti padzinza rese idambudziko rikuwira mhuri. Kana kuine vanokwanisa kuvabatsira ngatibatsirei mhuri iyoyo, tobatanidza maoko. Namba dzataisa apo hadzidze kuti muvabvunze kuti zvakatanga sei, zvakazofamba sei, nekurarama sei. Inguva yekuti tibatsirane, vane munyengetero, vane minamato vanokwanisa kuti aiwa isusu hatina hedu chatinacho, hatina mweya watinoona kana kuti watinawo watinokwanisa kubatsirai nawo. Regai tingove tiche maprayers makasununguka zvakare kusvika pano pamba tobatsirane mhuri tisingazive kuti rubatsiro ruchazobva nekupi. Vana mbuya nana sekuru vanoita zvechivanhu, vana madzibaba vemachechi ana papa, ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri iyi. Ramangwana remwana rigovawo rakajeka. Kune vanokwanisa zvakare vana chiremba kuti titarisirwo mwanakomana kana kuti mwana wasisi Nyasha kuti tinzwisise kuti dambudziko rake riri spiritual here kana kuti it's a condition inotodawo vana chiremba. Makasununguka zvakare kubata mhuri iyoyi tonatsonzwisisa kuti dambudziko remwana rinewo here chekuita nezvinhu zviri kuitika mumhepo kana kuti idambudziko rinongoda mishonga. Ndimungazive imimi vana mukoti tiri pano paZim News BT TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagoni. Iko zvino vandagara navo ndisisi Nyasha atati aiwa zvatataura namama regai timbonzwawo kubva kuna sisi Nyasha Mbune ivo zedunga munhu kuti dambudziko iri pariri kutanga zvavanenge vachiona uye zvakare vane here zvavanenge vachiziva mushure mekudonha uye zvakare ndezvipi zvavangadewo kuti mhuri yeZimbabwe ivabatsire nazvo. Sisi Nyasha muri sei? Muchamakadii mhuri yeZimbabwe? Aiwa ndini nani amino kuri sei kuno? Kuno kune nani zvako. Naiga. Aiwa tinotenga. Kumazuva muchatengesewa? Nawo idzodzo dzekurwara ndidzo dzototadza kutengesa. Maitengesa chii? Ndaitengesa zvechando kana masepi. Akomana. Ninge tofambisa mari nguva iyo ndochandohodha ndopinda nacho parodi. Manje zvitamuna juru hamusi kutengesa. Tichaita sei totofaka nechando? Ndakabhuroka toshaya kuhodha. Makadya profit. Unogona kubuda nechinhu chinotengesa. Vanhu nditi ndisire so ndidzoke ndore mari munhu anokuzotenda mari. Ipapo manje. Ipapo saka vanhu ndovakakubhurokesai. Hande sisi Nyasha padambudziko iri rakatanga sei dambudziko iri kana muchiri kurangari? Dambudziko iri rakatanga 2010 ndiri form 1. Takangobva pano natete nditovaperekedza kuna mumadzibaba achirwara. Asi zvakazoitika ikoko ndakuzoti chichakaitika. Tikasvika tikaudza mama. Ndomutangira ukaita dambudziko. Saka zvakuramba zvichingoitika munozoudzwa here namama after zvaitika kana kuti? Dzimwe dzenguva anondiudza, dzimwe dzenguva havandiudzi. Okay. Nokuti hapana chanenge chitoziva.
Ko kana zvada kutanga kana zvada kuya pana ficha mune mtisi. Kana tanga ndokunzwa nguva yekuti kana musoro wangu inoenda kunge ndakatsiga dombo. Zvekuti muridzi wandototi uya kuti musoro wangu kana kuti chinhu chakasunga. Kana izvezvi zvandototaura izvozvo kuti pane chinhu chakasunga musoro wangu. Unenge uchitema here muchita? Aurwadze, unongoita kunge mune zibhande rakangosunga richichibva rangoti shwira rasiiwa rakadaro. Saka pane zvamunomborota zvinotyisa kana kuti chii? Kurota ndorota asani ndomuka ndisingazivi. Kuti marota chii? Ndarote. Nazona mamoti makanororwa ka. Maigara seiko kumba kwenyu? Taigara zvaitongonetsana mumba macho tegadziko ingori imba yemaoko chete. Hamusiri maitanga iri maoko? Ndiye aitotanga taitogona kunetsana. Mainetsera nei? Ndaitoshaudza kuti chi kana kanhu kadiki taitongokonana mumba imomo tototukana zvokuti hamenoti inosvika kupi. Kana kudonhedza sike mechisaitwa nyaya ndoziva kuti zvabvepi. Pamakatanga kusangana maitonyadzonzwanana zvakanaka naka? Taitonzwanana towirirana. Pamakazongotanga kugara mese ndopakabva pachinja zvinhu zvese? Zvibva zvachinja. Makugara nemwana makumba kunoko. Mukugara sei nemukomana? Komana tugara mushe. Pane nguva dzatombokakaudzana. Mukomana akaita 4 years asingafambi, asingakambairi. Akaita gore 6 asingagona kugara. Mwana aigara akadi akarara. Ndikati nai mai ndibatsirewo chii? Mama akati ndati muende kuchipatara. Tikaenda kuchipatara tikaita kuma-exercise. Izve ndotoenda naye kuma-exercise. Akatanga kugara pagore 6 ipapo. Akatanga kukambaira. Achitanga kukambaira akatanga kukambaira sezvinoita nyoka. Achitanga kukambaira? Kuita zvinoita nyoka achienda. Saka zvikazopera akuita sei? Mumwe musi munongo abvasodza yakuno akamuti aiutanga kukambaira so. Mwana akatanga kumudzidzisa kuti kukambaira. Akati nhasi chiita hwegudo. Akaita hwegudo uye uzona mumwe musi asimuka kutanga kuti kufamba. Izvezvi kutaura atauri. Kana tora china andoshandisa sign language. Kana bhurugwa rake agona kuti kuribvisa ipapa akagara ipapa. Ani makore mangani? Ari kusvika 6 mwedzi. Saka kuhospital vakati chii? Wakati anoda kuita ma-exercise zvinopera. Ko zvekuti haasi kutaura? Anongoti achataura kunonoka. Asi ane mamwe mazwi here anombobudisa? Mazwi ake ndoona kuti akatsamwa akaita hasha. Izwi raanogona kubudisa kutuka. Chete? Chete. Saka kana achifara haabudise kana chii? Haabudise. Andomoda kuedza kutaura ka. Asi anokudza kuti isainzi yake kungoperera panoti zvatopera zvakadaro. Saka mimi Sisinyasha, rubatsiro rwamuri kuda kubva muri Zimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Kubatsirwawo dambudziko rinosangana neni nedambudziko ripa mwana wangu. Kuti dai anogona kubatsira kuti dai agona kutaura nekugona kuzvimentenawo semunhu. Ipapo kugezeka agona. Kugezeka andogezeswa. Kana kubvisa hembe chai kuti bvisa hembe haatogoni. Anotoda kubatsirwawo. Asi ufanira kunge akuenda ku-ECDA here? Andovana ari ECDA. Mari yacho ndekutonetsa ndinomuendesa kuchikoro. Plus unoti ndikamuendesa kuchikoro kwacho akada kuenda kutoilet. Mamwe maticha hanzwisise vana. Anoita sei? Semimi mutoti nhasi mawanirwa mabatsiro zvakanaka naka. Kudzokera here kumba? Kana iri yangu ndodzokera. Kana isiri yangu handidzokera. Mabatsiro anhasi. Murume wenyu mubva wati Sisinyasha handi yekumba mudzimai wangu. Kudzokera here kumba? Asano yakabateka pashomo siyaoti. Pashomo? Mukuda pashomo here mukuda murume wenyu? Zvakuenderana totangira ipapo.
Naiga. Aiwa pezvo pashoma anoya nazvo. Zvinandezvo ana mama iri zvepashoma. Asi ngokuti ndodokera mumadhekere. Muraramira ndaita ndonodokera futi ndonotanga ipapo. Saka mama anotsvaga futi munyoni. Aritori nani. Aiwa zvinoita zvakanaka nditi. Tine chishuviro chekuti sekukumbira kwamaita kuti aiwa dai ndikawana anokwanisa kuti mwana wangu aende kuchikoro. Zvinogona kuti aiwa ndogona kumbhadharira hangu chikoro aende kuchikoro sisinyasha vachirapwa. Zvinogona kuitira zvakaita sei? Zvakanaka. Ndise kana mune mashoko aminawo ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Handina nongoti ndinokumbirawo kubatsirwa iko iroro. Kubatsirwa iroro. Remwana nerwavo. Nekuti kwandabva ikure ndisine zvasinyore munhu chirarama upenyu ihwohwo. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Zvinonetsa kutsanangura. Aiwa, munoita zvakanaka sisinyasha. Totozouya kama kuti ndakutengesa futi majuzi angu echando. Hapana here rubatsiro rwamungade kutanga bhizinesi renyu rakaprokeswa nevanhu. Ko zvino mune musingachakwerete sevanhu? Ariripo. Ngotsvaga vanongoda kundimutsawo ndingotangire pandakasira. Ndimboedzawo nditsvagewo kurarama. Nekuti izvezvi hembe yekupfeka hama dzangu ndidzo dzinoona kuti ndapfeka. Inini handishande. Chekudya ndotobvunzwa kuti amai nezera rangu kuti nhasi amai ndodyei. Zvinonditorera kurema. Kwaiwa adyei. Asi vanonditora saamai wavo. Ndinoda kungotenda kuberekwa kune rudo rwavanondipa. Ndifunga muri kunzwa mhuri yeZimbabwe. Inguva yakaoma, inguva inorwadza, inyaya inoshungurudza zvikuru yasvika kuti mwanasikana adzimbikane. Asi kutaura kwavari kuita kuti aiwa kana kune vanokwanisa kundipawo mari yekutanga munhu ane dambudziko, asi ndofunga muri kutoona kuti ane chido chekuti akawana start yemari kuti akwanise kuhodha chino nechino sekutengesa kwambotaura kuti aiwa ndaitotengesa zvinhu zvewinda, ndaitengesa zvinhu zvechando, ndaitengesa tuno tumaputi, ndaitengesa chakati. Akakwanisa kuwanirwa musika wekuti akwanise kuenda pasi otengesa zvinhu zvake. Ndofunga kana mhuri veukama kana mama kana mwana wake anogona kuwanawo rubatsiro kubva ipapo. Kana kune vakasununguka kubatsirana nasisinyasha, ngativabatsirei. Nguva ndiyoyi, mukana ndiwoyu. Hauwani hako $100, unogona kuwana 15, unogona kuwana 10. Mari iyoyo yakavakoshera, vanokwanisa kuhodhawo zviri kuenderana nemari iyoyo. Ramangwana ravo rinojeka. Kune vanokwanisa kuti aiwa mwana uyu akwanise kuwanirwawo chikoro chekuenda, vanokwanisa kubhadhara maschool fees, atengawo bhutsu, atengawo uniform. Ndiwoyu mukana zvakare wekuratidza kuti aiwa kana mumwe wedu achinge awirwa nedambudziko semhuri yeZimbabwe hatitarise rutivi, asi tinobatsirana, ramangwana richizovawo rakajeka. Ndifunga manzwa zvikumbiro zvese tiri pano paZim News Beat TV. Rambai muchilaika, kusubscribe nekufollowa nyaya dzatinokupai pano tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.